kwa Isabel ndawe Sadiana icho kwa demori ya Zimbabwe ndiri mwandiri mukati bekufafaiza ndapinda muchilongo aposho kwera segment part 1 ndiri mukati bekufafaiza nyaya ndoda kutaura pana pa muri ya Zimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yeGokwe muri ya Zimbabwe ndakanga tiripo patanga tiri pane mbudzi yapa mutora pa road show aiwa muri ya Zimbabwe rikandi kuzivise nyaya ndotora pana pa mukoma KP ndiri kutora nezve mwana ane 2 years wandakasvika pakuratidzwa namai yake kuti mukoma imbobatai mwana uchu ndiye ane nyaya yatikambokushevedzera kuti svikai panzvimbo nokuda kukuwanzira pane zvakaitika maikundikana inzwai mhuri yeZimbabwe pane mukomana akamitisa mumwe musikana achibva aperekedzwa nevabereki vake kumba kwaakataura kuti ndiko kune mukomana akandipa pamuviri aperekedzwa ndokunosiiwa pamba ipapo zuva rasiiwa mukomana uyu musikana uyu mukomana akangoita 2 days mukomana achibvaruwa pasi mukomana achibvatiza haana kuzomboonekwa zvakare mukomana wekubva paakasiirwa mukadzi uyu pamba apa paigara mukomana uyu neimwe hanzvadzi yake namai vake hapana baba nguva yababa yakakwana kureva kuti vakatisiya nerufu rwedenga nematambudziko zvadaro mukoma KP mukadzi uyu akaramba ari pamba aine pamuviri ende paakaenda pamuviri akanosiyiwa pamuviri paine 3 months 4 months kunosvika 9 months kusvikira musikana uyu apona mukana apona mwana wake ndikubva agara pamba apa amai vachichengetera vachiti handina zvandingaita nokuti mwana wangu ndiye akavingwa chinzi akane pamuviri apa uyezve kunyangwe inini mai vacho ndikada kuramba ndinotoina nemari but mari yacho handina ndizvozvo anga ari mwanaiko akaitwa nemuroora akaitwa mwanasikana okay mwana uyu paakaponwa mukoma KP ane 2 years izvezvi nyaya iyi mukoma KP payakaitika mwana uyu anove muzukuru mwana wepamba apa akabva arwara kudaro ndokuzama kuti abatsirike mwana uyu pasina chipatara muri mukati mevanhu mwana uyu achibva svika pakuti ashaika afa kudaro vane maziviro avanoita vanhu vechikuru mukati menzvimbo iyi munhu wese akasvika pakuti mwana uyu ashaika but havana kutiyandisa nzira yekuti anokwanisa kuziva kuti mwana ashaika ndidhokta ndiye anokwanisa kukudzai kuti munhu afa ngaisiwe mumochari kana kuti ngaachiendeswa kuvafi chikonzero afa vari kumusha vakangoti vakuru pindai mumbamo onaiwa zviri mumbamo zvikanzi mwana uyu ashaika ikoko mukoma KP kune munhu ari kugara munzvimbo iyoyo akaendawo kurufu mushure mekushanyira hama yake ashanyira hama yake zvikanzi shamwari muno mutine rufu handingangokusiyi panapa handitise kupi kurufuku ndokunosvika parufu paya asvika parufu paya munhu uyoyu akaperekedza bhururu wake ndokubva anodonha parufu apa adonha parufu ipapo ndokubva azomuka amuka akati no musadipa chimwe chinhu kana kuita sei zvandidonedza panapa izvikezvi zvine chimwe chiripo chinoda kuitika asi handizii ndichakubatsirwa here kuti ndikwanise kutaura zviri kuitika panapa chandiri kukumbira ndechekuti udzai vanhu vamire kuchema vari panapa hapana rufu hapana rufu sei iye mwana akashaya atosiwa kuseri kwedhoo atofukisa sei vanhu vatoti asekwa masabhuku vaudzwa zvese zvaitika panapa hapana rufu panapa zvikanzi mwana rumu vakuru varimo imomo ndokubva uyoyo wacho wakamuvinga vanhu vanga vaungana zvikanzi shedzai hama dzepano zvikanzi ndonyaya ndasangana nazvo zvikanzi une chekwadi here zvikanzi ndikukumbira muri shedzera vakuru vakafanana nasabhuku nevamwe vachibva vashevedzwa zvikanzi right zvandiri kutaura inini ndishevedzerei amai vemwana vauye pano amai mwana achibva vauya achibva ati zvakari no amai mwana mirai apa havakwanisi kubata mwana amai aya nokuti vakabata mwana uyo amai zviri pamwana izvezvi mwana hana kufa naivo mai vacho vanogona kuita zvakaita sei zvakafanana nemwana uyu ambuya vemwana uyu varipi vaudzei mbuya vachibvanze mbuya zvikanzi endai munotora mwana ari paakaradzikwa mumubate pamakumbo tiriboda kuti mwana uyu amhanye kunotamba nevamwe so mbuya vandakada kupikisikana kuta sei zviya zvokuti honaika inga mwana akafa 1 sei muchinje ndiye mutora mwana mbuya vachibva kunotora mwana ndokubvisa pamabhlanketi pakaputirwa ndobva vatora mwana ndobva vaisa pamakumbo vamuisa pamakumbo vakabuda nayo zvikanzi aiwa hatina chitora kuona pamusoro pekuti mwana uyu tange takamutarisa kudhara vanhu vese vanga vakatarisa chichona vachiti mwana afa pindai mumba
avana kutodza kuti pindai mumba vakamubudisa muimba yanga ari inove kitchen ndokubata mwana wavo vakamutembedza pamaoko ndokuenda bedroom ndobva vapinda imomo vachibva vhara dho vakataka kupinda havana kuvhara dho ende havana kumisa pasi ende vanhu vanga vari panze vakazviona vachidzoka kudho vachinopusha dho vakabata mwana havana mbomisa pasi ndokubva vanogara vakaita senge 30 minutes vari mumba vari vega panze panga pasisa imbwe panze panga pasaridzwe ngoma hapana anga achiri kuchema munhu wese akatarisana nemashoko ekuti amai havanzi vabate mwana wapinde mumba uye vanhu vanga vatarisa munhu ataura zvinhu izvo ende asikazika nemunzvimbo auya nemunhu waakatovingawo kumba kwake sehama yake vadaro mukoma kb after 30 minutes amai kwakubuda mumba vakabata mwana achichema mwana ari kuchema wabudai mwana achichema kudaro zvikanzi namubatsiri hapana munhu munofanira kusvitsa mwana rambai makabata mwana wega aiwa mwana uyu wangu achema but mwana uyu pane zvichiri maari itai kuti zvese zviri maari mwana uyu zvibude munhu aitaura hana chakabata hana chakataura nawo itai kuti zviri paari zvibude ndope vakatora nguva mukoma kb vachizama zvikanzi nevanhu mubatsiri mwana kana tochemaka zvidati takuchikumbira kuti mwana uyu ka daite maina kuchipatara tinomupa dokta vaone kuti mwana uyu muchivaudza kuti mwana uyu akatombotora nguva auda tonovikwa apa mwana ari right zvikanzi mwana ari kuchema but mwana asati aright mbuya itai kuti zviri pamwana uyu zvese zvibude mbuya vari kudzwa kuti itai zviri pamwana zvibude ndivo vamwene ndo vamwene amai vemurume umwe nakomana akatisa okay maya vachibva vati ende zvamuruda kuita iko zvinozvo hazvisiri zvokupinda mumba itai vanhu vachiona mbuya kwakupinda mumba zvikanzi vesai moto vanhu kwakuvesa moto wanga kutoveserwa nhamo uyo pachinzi bvisesisa pana rufu kwakutora chitini chavanoshandisa kuisa mvura yekugeza muchoto vachizonogeza kwakutora kupinda mumba kunotora chipfeko chavo mukoma kb ndokuisa muchitini kwakuchibhoila kuchibvisa pamoni kwakatora nguva zvikanzi mbuya moda kuti mvura ipere here kurumbidzai yakunopera kwakutora mvura iyayi zvikanzizvo inoda kuti ndo mvura ndoda kumwisa mwana ndo mvura ikamwisa mwana mukoma kb yakapedzisira yaisirwa makapu matatu kuti ichipomodzwa yanzi yakumwika here kwakumwisa mwana vapedza kumwisa mwana mukoma kb vanhu vakafunga kuti ndo zvakuchiuraya mwana akatanga kurutsa mwana akatanga kuchaya kusvika pakuchaya akuita ropa zvikanzi aiwa musatya ropa iro ropa riri kubuda iroro pane zvatoda kuti zvibude mumwana uyu kusvikira mwana arutsa kusvikira mwana aita zvekutorara mangwana akanzi chimuendesai kuchipatara nokuchitora kuti timuzive kuti dhokta kana chiremba paupenyu hwemwana chaiwo kwete uhu wanga waitwa uyu munzodhokta ndasei kana manzwa dhokta achitaura chimwe chirwere kana chirwere chaachataura muchafunga mega kuti chirwere ichi chingaendesa mwana here right munhu pakanzi takurai mwana wende kuchipatara mukoma kb izwai mhuri yezimbabwe munhu uya wekuti torai amai ende muda bata mwana andanga ari muenzi vanhu nguva yanga kuona mwana akangoti verere achibvatorwa pasi achibvatonyangarika haana kuonekwa kubva ipapo achibvatorwa pasi akatosara akutsvagwa kumunhu wakaina parufu zvikanzi angobuda andambomona but akazvosvika kwanisa kutaura naamai vemwana achiti musambotya zvenyu kana muchiziva kuti murume wenyu achazokudai kana kuti achakudzokerai musatya zvenyu garai zvenyu ipapo matopedza ipapo ende amai vavo kana kune kwamungu wanga vachida kuenda zvaichengeterwa nezvavaida kuisa pamwana ndopa zvakagumira asi amai ava kufamba kwenguva muchavanzwira so mwana uyu anga aripo mukoma kb pana pagogoma rakarirwa apa ndopa anga aripo tiripo paya ndopa takatonzwa kuti amwene amai vaya vadonha vari kumba pakasvika shoko iri taive tiri pasechi vakati dzikai ipapo ndoda kukuratidzai mwana wangu nyaya yakamira yakadai but nyaya iri kudetsa ndeyekuti vamwene vacho izvozvi vari kunzi vadonha kumba asi ndichifona izvozvi ndiri kunzwa kuti variko but nyaya ndidai panapa mukoma kb ndeyekuti mwana uyu dai pasina munhu akadarika nepo mukoma kb atodarikawo neshamwari kuuya parufu dai mwana akavikwa and muchimutarisa mwana pamakamuratidzwa mwana ari kukura mune zvakanaka mwana hapana kana chinoshamisa chinoshinja chiri pari atori mwana akangwara ari kudya zvese akura sei izvo 2 years ya zvakaipa igokwe tinotenda manzwa kababa isabhe vachitaura katsva kugokwe mhanyai paNational FM WhatsApp channel monojoina kamufollowa muchida kakuona nyaya dzakawanda dzamunenge kamakachengeterwa avasati vatanga nokuti gokwe iri kupisana
Zimbabwe rega ndikuzivise zvakare ndiri mukati menzvimbo inoshevedzerwa kunzi Gokwe. Ndapindira mukati menzvimbo yeGokwe kwa Mambo Makore. Kune nyaya iriko kwa Sabhuku Muneri kwa Sabhuku varimo imomo. Nyaya iyi mukoma KB nemure Zimbabwe yakamira kudai o. Nyaya yakaitika ndiye kuti izvo kunonzi kwa Sabhuku rinoona Mambo Makore, Sabhuku rinoona Page kune township inonzi Kuwirirana. Nyaya yakaitika ndiye kuti kune mukomana akabaya kune mumwe murume akabaya mumwe murume nebanga. Akamubaya pagumbo nepachidya kubvarura gumbo. Ndokubva azomwisira rimwe banga zvakare kuseri kwenzeve zvokuti munhu akazosvika pakufa wacho akazama kuda kubvisa banga achikundikana asi parakazobva munhu achibva azofa. Abva kudaro nyaya yacho yakutsvagwa mhuri yeZimbabwe inorwadza mashoko ayo. Mashoko acho ndiye kuti izvo iwewe murume akabaya munhu ane 22 years akabayiwa ane 25 years vese ndive zera rimwe chete. Uyu akabaya munhu angachangobva kuroora, uyu akabayiwa angachitori nemba nemhuri nemudzimai wake. Nyaya yakabayirwa munhu ndiye kunzi iwewe tiri kuprimary wakambondrowa. Tiri kuchikoro kuprimary wakambondrowa iwewe. So yanga iri revenge ndiyabayirwa munhu nebanga. Munhu izvezvi akafa. Murume uyo ari kungoona asi kuonekwa panzvimbo ari kungotiza asi kune dzimwe nzvimbo anombonzi aonekwa pakati but mapurisa ari kumutsvaga asi tabata chokwadi kuuraya munhu nenyaya yekuti tiri kuprimary wakambondrowa. Baba Isabel akabaya mumwe nebanga ndiye mudika kuti muhombe. Ndiye mudika achangobva kuroora izvezvi ane 22 years. Ane 22 years. Akabayiwa ndiye ane 25 years. Mutsvakurudzo zviri kuonekwa kakuti uyu nyakubaya munhu nebanga inyaya yakaitika kuprimary. Wakambondirova. Ko uyu akabayiwa paakanzi iwewe akasvika vakatanga kunesana kuti uyu akangotora banga achibva abaya munhu. Inyaya kutobhonesana sevanhu vaimwa. Vanhu vaimwa nekudhakwa. Mukati mekutaura unotopindura. Nyaya yekupindura nayo mukoma KB ndo pakasiyana nyaya dzakawanda. Uyezve kana vanhu vakutozoona kuti vanhu vanga vachirovana but pane panotangira nyaya sokuti mukadzi wemunhu akasvikirwa nemumwe mukadzi nze unodana nemurume wangu akanzi mbama dzimwe dzenguva ari kurwisa kuti ndisarohwe akangoda kuvhika chete vanosvika vanoti vaona vachirwira murume. So uyu ari kuti tikataurira nyaya muna primary achiziva kuti aiwa zvindoda revenge. Wakambondirova iwewe. Sandala kudzosera. Mukutaurirana achibva abvisa banga. Mati banga iri rakabaya papi? Rakabaya rikuseri kwenzeve rachionaka rakatosara. Rakatosarira ipapo akatozama kutobvisa ega iye mukurishika muda kubvisa imomo ndo pakupinda nemwe nzvimbo banga isingari banga kusvikira munhu atofa. Uyu akabaya munhu nebanga asikuonekwa but ari kutonzi musi wakati akarukwa pakati musi wakati ari kutiza but cheka mumbamanga. Ya pakaipa mapurisa vari kutsvaga munhu. Mapurisa kuti basa ravo. Apo wasiya aka mhuri yako. Yes. Auchaoneki mhuri iridaka kusapotwa iridaka kudya ichiguta. Icho kwadi mukoma KB. Waunza mosha mumba. Na inonzi ngozi kumutemo wenyika unesha kumuri kwa family yako ngozi iripo. Ya pakaipa manyaipa ya business center. Baba Isabel icho kwadi muri yeZimbabwe gandi kuzivise kuti kana maende pa WhatsApp channel yedu muchaiona nyaya iri papo. Nyaya ndiri kutaura panapa inyaya inovhundusa, inyaya inorwadza nekuti nyaya iyi kugokwe kunembudziya kuri kuvakwa nhandarika kuri kugadzirwa nhandare. Savaudze zvakawanda. Handitika ingovaudze kuti chii chiri kuitika muchidimbu muchidimbu kuungana kwakaita vanhu ipapo kune chirwere chapinda chepabonde. Yes. Chirwere chepabonde ichi vanhu vakawanda vari kurwara asi havasi kutaura nezvacho. Namba yacho iri kukwira zuva rega rega rakasikwa naMwari ende ari kurwara haasi kutaura aenda kuchipatara. Chirwere ichi chinotorwa kuti chiri kubata vanhu zvakanyanyisa ende vanhu vari kurwara ende vanhu vari kurwadziwa. Saka vamwe vakutoona kuti pakutoitwa meetings ekuti vakomana daibata sei mangwarira asi kuya kwachiri kuitwa pane hutsotsi huri kubatwa nawo vanhukadzi. Manyai pa National FM WhatsApp channel munozvionera mega kane nyaya yangonzi Sikie Blue saka manyai munozvionera kamega ipapo pa National FM WhatsApp channel. Ekapaka bocha marangi mukoma KB ndisadeda kubocha marangi ndiri nyaya yandakataura inini yekuti kune chikoro chine nzvimbo kana kuti chiri padhuze nepachikoro nenzvimbo ine tambo yemagetsi yakadonha pasi about 2 meters. Tambo iri pasi zvokuti vanhu vakakwidza mudenga vanogona kuwana kubatwa nematambo yegetsi iyi. Regai ndikuzivise muri yeZimbabwe kuti izvo aiwa shoko rakasvika. Vagari venzvimbo iyi vari kutenda mukoma KB nokuti tambo iyayi yakazogadzirwa. Saka izvo zvikutaura kuno kwatiri kuita vakomana vakamhanya ipapo tambo yakanoita sei yakatogadzirwa kutaura kuno kwatiri kuita kutenda kuti aiwa zvinhu zvedu zvakaita sei nesiwo tiri kutenda vanoona nezvemagetsi ikoko kuti kana shoko rasvika sezvizvi
aiwa zvikasifanza ndiri kukumbira kukurudza mukoma KB kuti vagari venzvimbo kana vaine zvavaona ngavamhanye kuma offices ivanoita izvozvo. Yes. Nokuti kusokuona kwangu ndiri kufunga kuti vangasina kusvitsa shoko nokuti shoko parakazosvika panhevenyuro tichikubva panhevenyuro magesi akanogadzirwa kureva kuti pamwe ndipo pakatodzura chi shoko vagari ngavamhanyire munzvimbo nokuti zvimwe zvinokuvadza zvinogona kuuraya vanhu. Baba Isabel, kana musingakwanise kubata vakuru venharaunda vari kure vanosanganisira kamakansela, madzishe, madzimambo, endai papolice station inenge iri padhuze nemi munoripota munovaudza kuti pane dambudziko rakadai riri kuwanikwa kamunharaunda yatinogara. Ivavo mapurisa vanenge vane nhamba dzevakuru venharaunda vanobva vatofona kana kutofonera hofisi inenge ichiona kana zveproblem iyoyo votomhanya kuzoigadzirisa. Hatidika kuzonzwa kuti pane munhu akuvara kana kuti arasikirwa neupenyu nekuda nyaya dzemagesi. Papedza ichimwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndapinda mukati menzvimbo yandiroshevedzera kuti Bocha Marange. Kwa Bocha Marange muri yeZimbabwe kune nyaya iri kutaurwa nevagari venzvimbo vachiti izvo hatichazivi kuti mutemo wakanakira papi uchatibatsira sei, asi zvandikutaura vari kutaura panyaya ndikutaura panapa. Kune murume akaroora mukadzi wake ndokubva aita mwana 1. Mwana wandiri kutaura izvi ane 2 years kureva kuti vaamu 2 years achigara nemukadzi wake. Zvazoitika ndezvekuti mukadzi uyu akabatwa nechikomba. Abatwa nechikomba, chikomba chaakabata nacho is about 400 meters kubva panogara mukadzi uyu nepamba panogara chikomba. Nyaya yakaendeswa kumatarezi mosha kwa nzvimbo ari munhu ari muhedimeni ari mukati menzvimbo iyi, asi mukuru wemadzishe imomo ndivaMarange. Yaendeswa ikoko, baba vemwanakadzi anove ndiye mukadzi akabatwa nechikomba vakasumuka mudare maitongwa nyaya izvi vachibva vati izvo mushure mekunzi chikomba chanzi chinofanira kubhadhara mombe 2. Baba vemwana uyu vakasumuka vemukadzi akabatwa nechikomba zvikanzi regai ndikuzivisei, mwana wangu anofanira kuenda kwaanoda. Izvezvi mwana wangu kwaunoda ndokwaunoenda. Mwana sikana akataura kuti izvo murume ndine 4 years ndinaye, asi kwandinoda kuchikomba ichi ndo kwandoda kuenda. Ataura kuti andoda kuchikomba mukoma KB svikanzika regai aenda ikoko. Dare rikati uyu unofanira kubhadhara mombe 2 dzekuti wakatora mukadzi wemunhu. Chikomba chikashevedzera kuti andibhadhare nenyaya yekuti ndini ndatoa mukwasha ndinofanira kubvisa mombe dzinoenda kumba kwena Tezvara nokuti mukadzi uyu asarudza inini. Saka ndokwa ndichabhadhara mombe dzinoenda sei dzinoenda ikoko. Mukadzi uyu mukoma KB achibuda mudare akabva tora badza ndokuenda kumunda kwanga achigara nemurume wake kwakutemera chibage chese pasi achiti ndechangu. Apedza kudaro ndokubva tora mwana ndokunobva anompa kuvabereki kuna baba vake zvikanzisara panapa iwewe ndiwe pano iri ndakuenda kwangu kwakutakura maplates kwakutemera chibage pasi kwakuenda 400 meters kubva panga pakaroorwa kuenda kunogara kumba nechikomba kunova ndokwakugara paitakura hembe dzake nemaplates ake. Vamwene vatsva vachona vanove amai vemurume wechikomba kwaakaenda kwakumubatsira kutakura zvinhu. Achisvika pamba amai kwakuita mutemo mutambo kunotenga 5 loaves zvikanzi vakomana uyai mundibatsire ndiri kupemberera kumba kwangu kwaita muroora. Ari muroora abva kumba kwomwe murume about 400 meters kubva pamba pavo kuenda ipapo. So vabereki vegari munzvimbo vari kuti izvo mambo Marange vari kuzviziva here kutongwa kwaitwa nyaya kuti ndo zvakuitika zvekuti vakadzi vari kutenderwa kutobva mune imwe imba vachienda mune imwe imba. Baba vane mwana ari kutongwa kuita simba rekubuda mudare vachisimuka kutaura kuti mwana wangu une simba rekusarudza kwaunoda. Izvo zvienda kwauri kuda achienda kune umwe murume akakusara kagara ndokubva asirwa mwana. So vanhu havasi kugutsikana kuti zvakaitika here izvi ndizvo here izvi. Ndiani aunza nyaya veukama nevagari vemunzvimbo ndikataura nemuri dzakatorerwa mukadzi akati mukadzi wangu aenda angane mwana kuti mburi yakakura sei. Angane mwana mumwe chete ane 2 years. Mwana akasiwa kuna baba wake. Mwana akanzisara kwandiri kuenda kusiriko kwako. Ini ndakuenda kuimba yangu itsva. Ndakuenda kuimba yangu itsva. Achibva tora badza akatemera chibage chese pasi. Achivatemera pasi. Asi ndine mashoko andagamuchira akati kune vanhu vataura mashoko ekuti izvi zvakaramba zvichiitika munzvimbo izvi taura bhozho zvinokonzeresa uro izvi hatikwanisi kugarisana mune zvakanaka. Shuwa mukadzi wangu here anganzi ene kwaunoda unogara pane kuti John ndakamutarisa.
iye murume nyakutorerwa mukadzi handi akabata here mudzimai wake ane chikomba. Ichokwadi. Nyaya ichibva enda kumatare edzimhosva. Vatongi vanova vakuru venharaunda vakabvunza mudzimai. Handiti avasiwo vakabvunza. Ndiani akabvunza? Ndibaba vemukadzi akasumuka kudare. Zvikanzi kuti mwana wangu anofanira kuenda nokumira kutaura. Zvaitiona mwana wangu ndazviona but mwana wangu anofanira kusarudza kwaanoenda ikodzero yake yekuda kusarudza murume wanogara naye. Baba havasimuki vega padare vasina kupiwa kamvumo. Vakasimudza ruoko, ukasimudza ruoko unopiwa mukana wekutaura. Then mambo vakati baba taurai. Baba vakati mwana anofanira kakuita sei kusarudza kwaanofanira kuenda. Mwana akabvunzwa, mwana sikana handiti akati iye arida kuenda kupi? Kuchikomba. Haachadi nezvomurume uyu. Auda kuenda kuchikomba. Mambo vakati kudini? Dare uyu zvawakaita izvozvo kusarudza kuenda kana kusaenda. But zvawakaita zvekupinda mumba memunhu unofanira kubhadhara mombe mbiri. Zvikanzi handibhadhara chikonzero mukadzi atowa wangu uyu. Ndakutobvisa mari yekutopa wana tiye zvara bosi ndini muridzi wemukadzi. Uyu haana mukadzi uyu. Mambo mushure mekunge mashoko ataurwa padare vakati kudini? Vakamira kuti munhu abhadhare bhadhara akashedzera kuti handibhadharini. Asi izvezvi mukadzi achibuda imomo akabva aenda kumunda kunotema chibage. Kunotora mwana amai vemurume mekwaari kuenda ikoko kutopemberera kuti ungada kutodya mavhudhlenge. Baba Isabel. Baba. Dare rakatonga kuti chikomba ngachibhadhare. Ngachibhadhare. Chakabatwa nemhosva yokupinda mumba memuridzi. Handiti hongu mwanasikana mudzimai akati hachadi murume wake akuenda kumba kwechikomba handiti. Asi dare rakati murume uyu chinovaka chikomba ngachibhadhare. Kuramba kana kusaramba anofanira kuita sei? Kubhadhara. Nokuti kana nguva yakwana mambo vachatumirani zvikonzi kunotora mombe ngani? Mbiri. Inyaya yekupi? Boshamarange. Imutare. Boshamarange. Mutare Manicaland. Yes, chatumirwa pa National FM